Come on, go back. Never back. Yes, okay. Never back. 7 years to guarantee. You want our marriage to break only because I was raped? But if you loved me that much, we shouldn't be sitting here. You're cautious. I'm going to go clinic into my teeth. I'm going to tell you to police. Take for instance, Vakazi Obama cross border. Mama, you know what I'm going to drive up to the end. But they are living my marriages who flies. I chose to be honest. And you just want to shut this marriage out only because I told you I was raped. Mabatanya, my husband, you know I love you. Kukuza is because I want the truth out of our relationship. Manje zvakuita zvokuunza tunzinza twakotutiya mumba mangu Mabatanya. Pambeta pangu. Mabatanya, what picture are you portraying kana time? Urukumuvaka kana kuti urukumuputsa. Mabatanya, mashokaenda kupakwauri. Zvakauri. Kunditora zvekare semukadzi wako kana kuti topudzirwa imba nekuda kwekuti ndakati. Ini ndakenda ukati. Mwari akutionge. Ndakubatsire kuti tisarodza sarodzo yako. Ndaenda ukati. Kwasa usugona utichengeta Babatanya ne girlfriend alurojera achitengera chikafu. Newe Batanya chokwadi ere chiri kutaurwa china maitanya. Chokwadi mai. Aiwa zviko chichiri kunetsa naye mwanangu. Pane paari kuresha ere? Asugona uchengeta ere? Asugona kubika ere mwanangu? Ndiudze tinzwe. Ntendereyo ndireyo mai. Aiwa revako mwanangu.